Amgabe, ndakakudaidzai kuti uyai kukadoma mukaramba kuuya. Zvakaipa zvamoita zvozvezvi. Zvakatondiratidza kuti hamuna anhu anyanesu. Ini handisingori munhu kaini anongotaura. Ndiri businessman president, ane zvinhu zvake. Zvamira president, ndainvestor. Zimaset yamakatitaura yaya kuti hanzi zimaset iyai. Yakabhenefita vashoma vamoswera munhu avo, matsotsi, vane corruption. Isusu kwayake mari yamai makataura ndiyokwatiri haina kusvika. Makatondiratidza kuti hamuna anhu anyanini, but muri president. Ndobasa renyu iro rekuti katakataura isusu. Munofanira kutouya muchinzwa zvatiri kutaura, kwete tikakudedzai moregedza kuuya. Zvotonditaridza kuti hamuna anhu anyanesu. Hakuna kunaka izvo president. Vana vakachema ngapasaita vanhu vemasoja kana vemitemo anoti hanzi musataura zvakamusataura zvaka. Handisi mapato mapato. Tiri kuchema tichitaura kuti Amugabe makati kuisa emofisi, tikakuisa emofisi. Dirivharai sevhisi. Itsiyo juti kuti kutiadresa isusu kuti muite zvatinenge tichida. Kwete zvekuti tiiti hanzi tizovhunudzirwa nemi, kana tizokutyai, kana tizotya masoja enyu. Aya masoja ndeezimbabwe, mapurisa ndeezimbabwe. Imi muri mutungamiriri wedu, muri mushandi wedu, Amugabe imimi. Tiri kuchema Amugabe, tiri kunyunyuta kuti hatisi kufara nekutongwa nekudzvanyirwa kwatiri kuitwa nebato redu. Zano ndoriri kutonga, but isusu kuchema naro kuti harisi kuita zvarakatipromisa. Vana vezimbabwe tiri kunyunyuta zvaizvo zvokuti hanzi ndikataura ndichadzingwa muromo. Ndotize ini Namugabe handitize, handisi kutyai, handisi kuenda, ndinokurespektai. Zvoda kuti muadrese zvichemo zvatiri kutaura. Mukada kunyatsoona nyango mwana anonzi Ivhan uya haana chaakatadza chaakataura. Imi muri munhu mukuru Amugabe imi. Makona zviri kure, zviri padhuze zvamusi kuzviona. Vanhu vari kuchema nezviri padhuze necorruption dziri kuitika dziri padhuze nemi dzamusiri kuona, nekuti imi munoti isusu vana venyu tikabuda tichitaura dhamhandu dzenyu. Tikabuda tichitaura zvichemo zvedu dhamhandu dzenyu. Munodi kumboteerera zvatinenge tichitaura, muadrese zvatinenge tichitaura. Ini ndakatotsamwa Amugabe ndiri muno mukadoma, ndiri kunyunyuta mune zvakawanda. Munondiudza kuti kanzuri yemuno mukadoma matop officials ati vari corrupt zvisingaite, vanopanana mazimari ende vari pasi vanenge vaita service delivery, havana na delivery yavari kumboita munomu. But mabhilu aramba achingouya zvichingonzi bhadharai makanzuru, bhadharai mari dzekanzuru. Mungada kunyatsoonai manje so kanzuri yakasvika pakutorerwa mota dzayo nezvikwereti izvi. Mota dzose dzamunoona idzi dzakatorwa nezvikwereti, mota idzo dzidzi dzakatopakwa nameseji wokukoti dzichinzi kanzi ine mari yevashandi. Ivo vashandi va they are not providing any services to the people, but zvingozi tibhadhare mabhiu. Hausi kudzvanyiriwo. Dai mamuri Mamugabe imi muri eji yangu imimi muchinzwa remi mava musingapinde mutsidzire nenharo dzamamunadzo mudhara imi mudhara imi nguva izvozvo. Ndaya kunzwai mbiri yenyu kuti mainetsa imi. Zvakatibatabata zvopurezidenti ezvatikutaurazvo hasi mapato mapato. Ina ndakatiratikamira nevana vezimbabwechemandabuda furegi yangu ii hakuna munhu handitumwa. Ndikatumwa munhu ane 41 years chii chandingatumwa. Zvinhu zvose ndakazviunganidza ndichishanda izvi Amugabe izvi. Ndozonzi ndotumwa kutaura izvono ndadii. Ini handisi kubuda muno munyika Amugabe. Ende zvageneral vakabuda vemasoja vachida hanzi yevanhu vachataura tichakupfuurai tichakupfuurai. Harisiro basa ravo iro riya. Harisiro basa ravo riya purezidenti. Statement yanga iriveswe. Hazvina kunaka zviya zvekuda kuvhunudzira vanhu vezimbabwe. Masoja amasoja ezimbabwe. Haasi masoja ezano kana mapurisa ezano. Mapurisa enyika inoiyi. Iwaya mapurisa awaya vakatondigara musangano muno mwezano kuti hanzi matombo arutuka purezidenti. Handisi kutuka purezidenti. Ndiri kuchema nemuti purezidenti, gadzirisai zvinhu zvatinazvo zvamakatipromisa, gadzirisai. Imi mukapromisa munhu chinhu mukasachiita hamunyunyute. Ndokunyunyuta kwandiri kuita. Vanhu vezano vakatondigarira musangano nadispo kuti hanzi sungai matombo. Dispo ngaadrese problem iri kuita mapurisa ake pacentral apa nekuri muka uku. Hakuna motokari dziri kuera dzichifamba famba dzichiita sevhisi yekubata matsotsi. Vanoswera vane mota vachingotendera nayo muno mutaunu. Harisiwo basa rake iroro dispo iroro. Tozvitaura haana raiti iyoyo. Mapurisa varitochema uku. Mondiudza kuti hanzi yevanhu vanofanira kundisunga ndichisungirwei.
Address I problem with the president. What's the one gab and Munia Perai? You come to the dropper, what is this? What you want us to repeat again? I don't know what I'm gabbing to walk and you can't do the new. The guy who my campaign, a baby which dances in Zimbabwe will never be a colony again. My China at Nesam room president. Do benefit up as the master damage out. Is one not the matter that right of everything. Can I move judge of Vambaso? Have a misqui? As one of Zimbabwe, no misqua shoes or Emma Purisa. Imagine with the American Mapurisa as Ronaga, who the Emma Purisa could never know my human rights. As Naunaga, who is one as far as put on your pirate. My election at school, I said, at the same problem, I'm going to go to the government.